uni mwana wakaningu anurapa siniumari kaningu oyorapa vana kaningu arapa vana kaningu. Iwe muzukuru wangu ulitenda kubanja kulisa ikumba Chalidi chokwadi ndokola sitobana zesina kunyaza izvozvo nani Chalidi ndida utanize we zvanzi ndinda vakushedza muzukuru wangu ubwere kubana kuti uye pano iwe umpembera iwe nenda kuchechi ndinoenda sipanakana mazvinondiremberawo kochani chitaza kupinda kuchechi kuresha wachichi kuti asina kuenda kuchechi ndinoenda sekuri asi pane pamwe pandinoremerwa chani chikulemere wewe chii chikukuremerai nduze tsanangurirei rerutsai mwoyo wenyu munyatso tsanangura sabatana nemhuri Chalidi chokwadi ndozvikusokoneza ndozvikukunetsai udakura kuchengetwa navani wewe makakura muchichengetwa nani nambuya udapaswa chani makapiwei handina zvandinoziva Chalidi chokwadi ndati mwana mudiki unzati udapaswa zvinhu zvaipa wewe unoziva kuti wakapiwa zvinhu zvakashata muzukuru wangu handiziva hangu sekuru kokukuzi Chalidi milandu kokukutsanangurira nyaya iyi ingaite mhosva here muzukuru kwete ndozvatatoinga Chalidi chokwadi kwapa ndikukuza iwewe kuti udapaswa zvinhu apa ndikukutsanangurira kuti muzukuru wangu wakapiwa zvinhu ndozvikusokoneza zvinhu izvozvo ndozvirikunetsa mpepo manje ndo mhepo iri kutadzisa kuti unyatsowirirana nemhuri yako uchiona dani uzvinzwa muzukuru uzvinzwa sekuru udandichitani wewe ndoti ndiite sei ndikubatsire sei muzukuru wangu sekuru inini ndinotoda kuuyanana nemhuri yangu nekuti ndindakaibereka Chalidi chokwadi chokwadi saka mona tasvika kurwadziwa nazvo funa tuzvimari wewe uone muda kuti zvipere here chokwadi mafara ndikuda kuti ufite wekutanga kumamva mashoko andikutaura kuti yeuroya kutanga kuanzwa here sekuru inini ndakambonzwa nevana mwana ndiye akanditaurira kuti anzi muri kunzi munoroya navani nani iye aitaura kuchechi kwavo iwe nemachechi yako imi munoenda chechipi ndinoenda madzibaba bwino kokamboreurura wemu makamboreururawo here nekuti kuna kwamadzibaba kune magedhi ariko sekuru handireurura zvinhu zvasingazivi nokuti ini pandaigara nawo ina ndi mwana mudiki kushavira kubwera unzalini koshave kana raakuuya hamuzoudzwa here kana kutsanangurirwa kuti pano pamasowe zvapauya zvakati zvatsanangura pamuri kana kuti zvaitika pamuri hakuna akambonditaura izvozvo asati ndazvinzwa asi pandikukuuza toenda asi pano ndaakuti kutsanangurirai kuna mpepo udapaswa kuti pane mhepo yamakapiwa yemangwara yemushonga zvinhu zvikukusokoneza manje zvinhu izvozvo zviri kukunetsai zviri kukupatsanurai nemhuri yenyu ndikuzvinzwa sekuru asi pane vadambobvunzawo reva taurai inini ndakarerwa nemadzimbuya 2 saka handizivi kuti vakandipa vashochi chaivo ndevapi bwino zvakanaka avho wako ndoda kupasawo kwamama zvanzi ambuya wekwaamai wamvesesa wanzwa muzukuru ndikuzvinzwa sekuru ya ndobvunza kuti akarerwa kwa mai vangu inini agobva ati kure mtsvana apa azoenda kwaamai nini apa azoenda kwaamai nini uimbani wako iye nzadzi yamai vangu hanzadzi yamama wako wewe hanzvadzi yamai venyu uimbani wako mwana wako uyu ndiano mwana wangu ukujale wewe wokubereka pai vacharukuni baba wake varipi reva chadidi titendesa taurei chokwadi muzukuru wangu tibatsirani vari kumusha pai vacho baba vakewo wakuti pai vivi waakuti baba izvezvi umwe pai ko vamwe baba vake vane ropa rake reva chadidi ndikutandise zvanzi taura chokwadi muzukuru wangu ndikubatsire sekuru inini papa ndichasipa zvino kuti ehe musikanzwa ndakaita saka handichanyatsoziva iwe muzukuru wangu musikanzwa ndakaita iwe
muzukuru wangu. Uone wewe muzukuru wangu. Hanzi uri kuona here pane nyaya. Rega kunditenderera ndikubatsire ndikusunungure. Zvese izvi ndakazvibata kare kare. Mbande kutominya kugoputsa. Inini ndakatoita go back to sender kuti mwoyo wako muzukuru uvavire kuti rega indifambe nemhuri. Kupezesa? Wanzwa muzukuru? Yofuna kuzvimale one. Iwo kuti zvipere here muzukuru wangu. Sekuru lori zvipere ndakatobvira kare ndikuda kutofa mbonavo. Afiwa ine dzenga. Charidi. Chokwadi. Kana vacho Mchikuza pai wacho. Zvandichinitsanangurira baba wemukomana. Wamwandiudza kuti baba wemukomana ndevava. Vadawandisa. Vakawandisa. Ungoriputa mashi. Asi ungoripfambi here kuti waingoita pose pose. Ndaimbodaro sekuru. Hapo udasiya. Hapo ukasiya. Kwa izvezvi. Ndati kwa izvezvi. Handichaiti zvechose. Ndodzata ndinochichita. Ndozase muzukuru wangu pauchaita. Unofana kutozviona. Hapo ino udasiya mashi. Hanzi aiwa ndikuona kuti wakasiya muzukuru wangu. Wabvesesa. Wanzwisisa. Wakura ka. Wakura. Vachimuza kapai wacho. Hanzi sasi chimutsananguriro mwana ajekerwe nababa vake kuti baba ndevapi. Bwino zvatochita milandu ndinoziziva kuti iwo wakaita mhosva wakachengetesa munhu asiri pai wacho asiri baba vake achindozambuka asi unofana kutsanangura nekumujekesera mwana kuti asadzungaire asi kuenda kutokumbira kuti ndibatsire Charidi. Chokwaya Bwino chakuthandisa. Zvanzi chakubatsira. Wamvezesa? Wanzwa mzukuru. Iwewe ndakukata wabva mzukuru. Iwewe ndakubata mzukuru wangu. Ndifuna zviri pauri manje. Ndida kuti zviri pauri zvipere. Chokwadi. Wamvezesa? Wanzwa mzukuru. Ndikukumanikidza kuti taurira kuti ndikukumanikidze rekuti daira kuti uri muroyi kana kuti. Musikuti manikidza sichandi kutaura chandi. Ini ndingotaura kuti inini ndinoda kubvunza nekuti andizvizivi. Una shave raufitika. Zvanzi pane shave riripo randiri kuona. Raufiti. Shave rehuro. Shave rakakata manje. Shave iroro rakabata. Rinoenda kuvanhu. Iwewe wakagumbuka manje. Iwewe wakatsamwa kutsamwa chaiko watsamwa kwino. Kuti watsamwa chaizvo izvo. Vese vamonesa ureri. Kana varume vakamira pamberi pako auverenge. Wamvezesa? Wazvinzwa mzukuru? Ndikunama pomwe. Ndikunyepa zvekare. Aiwa chokwadi. Wamvezesa? Kana kumwe konkhala wewe. Zvanzi kana kumba kwaunogara iwewe. Watsamwa pomwe. Wakatsamwa kuti watsamwa. Wese kana ndadzi yako pomwe. Kana ndadzi yako. Ti wako mwe pomwe. Iva vari papa. Antukudziva kuti atsamwa muzukuru. Vanotoziva kuti muzukuru wangu pane zvino agumbuka. Ndo mhepo yeufiti. Ndo mhepo yehuroyi iripo inokupa chisimba. Wamvezesa? Wanzwa muzukuru? Wazvinzwa. Una mafara kureva? Pane mashoko ekutaura kana kubvunza. Tambora kubatsirwa seku ndoda kuti mundibatsire zvipiri. Chadidi. Chokwadi nekununura mhuri yangu. Wafunga bwino kununura mhuri yako? Wafunga zvakanaka kuti vana varerukirwe. Ndakatogara ndichizvida sekuru nekuti inini handina chandinoziva. Ungara kubodi wewe? Wabvepi muzukuru? Ndabva kukweyo kutanda kumakonoto. Kupona kutanda? Mambo wako mbani? Mambo wenyu ndiani? Makoni. Sabuku. Sabuku. Sabuku ndimufungi. Saka pesa yapo waishaya muda anokuthandiza tuchimali tofika. Saka iwewe apa pesa apo waishaya muda anokubatsira here kuti zvinhu izvi zvipere usunungurwe uchenurwe. Kuti ndiite simba roti mwana alikuponera kwera. Kwa musikana aripi? Amene ngochinzi vari kuuya vasati wasvika. Ngabwera timalize ndikamozi. Fandisa sanofamba ina sekuru anga ambosiwa nemota. Tichimutsvaga. Iwewe iwe mzukuru ufuna kuti zvinhu zvako zvimali tida kuti zvinhu izvi zvipere zvinhu zveuroyi zviri manja mako nekuti zvinhu zviri mumaoko ako. Muka usiku uchiita zvinhu izvozvo. Unomuka usiku uchiita basa risina kunaka. Tifuna kupinda kumimba kuti asi iko zvino tinofana kuenda kumba kwako kana wanditendera muzukuru wangu kuti tibvise zvinhu izvozvo ndikusunungure. Wanzwa muzukuru? Undifuna one. Unozvida here kana kuti kwete? Sekuru napana chandinoziva kana kuti ndinomuka ndinoroya ina handizvizive sekuru. Bwino. Saka ndotoyewo kwamuri. Ndoda ndifana ndikakuchosa zvinhu izvozvo. Zvanzi saka chiteerera muzukuru mashoko andiri kutaura kuti ndinokumbira kuenda kumba kwako. Chose. Ndonobvisa zvinhu zvandiri kuona. Zvipere ndikusunungure uyanane nemhuri. Ndinoda sekuru asi pfuma yacho. Bvunzai mwana wacho uyu. Wama tofuna kubiri? Tana here ina handina. Hanzi ko inini wamhanyira pamari ndakudzere kuti ndoda mari. Ndifuna ngokuthandisa fovolo. Ini ndoda kukubatsira kuti ndikusunungure. Ngatende sekuru zvakanyanya. Ndifuna kuita pachina. Musi wechina tinofana kuenda pamba pako. Ndichosera taufiti. Ndikusunungure ndibvise zvinhu zviri ipapo.
Wanzwa mzukuru wangu. Totenda sekuru. Jandulani kukumanikiza kuti tawira ndikufuna. Zvandiri kutaura izvi kuti inini ndida kutsika mukati memusha wako wakasununguka here nemoyo wako muzukuru kuti ndisvikepo. Zvakanyanyisa sekuru. Ndikuchosere. Ndikusunungure. Ko madara. Ko baba. Ini ndatongotera kuti chinzwe chokwadi. Kana zvichibiswa ngazvibiswa. Chadidi. Chokwadi. Akumanikizwa kuti tawira one. Imi muchiona kubva tatanga kutaura nyaya iyi muri kuiona ose iri kufamba zvakanaka here kana kuti pane pamwe pekupomerwa. Imi baba ndimubvunzwa ndipakati. Semunhu asiri pamweya hapana zvandinopokana nazvo. Chadidi. Chokwadi. Komutsikana? Hapana sekuru. Chadidi. Chokwadi. Murabashi. Mukomana. Una mafara kulea? Une mashoko ekutaura? Ndandiri kumbirisa sekubatsiro zvisvike pakupera. Chadidi. Nekuti zvinhu zvinobata kuti unongovirirwa nedzinza rausingasiyi, dzinza rako usingariziye, zvinoita kuti ungodzungaire uchingodzengerera asi nyaya inenge iri iyo. Saka ndandiri kumbirawo kuti mutibatsirewo sekuru zvipere tikwanise kurarama upenyu hunooneka kuti urikubva uchienda bwino. Ineniwo kutambura kwedu kuti chii chinoreva kuti tingotambura asi zvekuitisa kuti tisatambure tinazvo. Ndo zvinhu zvinofana kubviswa zvatiri kukurukura nezvazvo kuti zvipere. Asi hatigare zvimbe mwachete zvine basa zvafiri zvingopita basi. Hazvina kushata, zvinhu zveuroyi zvinongotedza ropa. Wanzwa muzukuru? Ufuna kuti zvimare. Toda kuti zvipere. Tambesana mutsikana. Tanzwisisa sekuru. Una mafara kulea pomwe? Pane mashoko here kutaura mai. Zvamukunzwa uda kutaura payo mwana manje. Zvanzi saka chinditsanangurira baba womwana. Unoda tondibatsiro sekuru baba. Una ngasi waitana nawo. Waidanana nevanhu vangani panguva imwe chete pawakazobata nhumbu yemwana. Chinduzambo. Ndikurukurirawo muzukuru wangu tibatsirane. Pane makuru sekuru. Tinyatsorememba ka. Nduzi. Zvanzi nditsanangurire muzukuru wangu. Asi mafungiro wangu andikufungidzira. Ukuti pamwe wafanira kuboko ari kunyanga. Anjitoanzira achi. Anzani. Atombo Silvester. Iwe. Unzidze ungatodzidza mtu wada kugona naye manje. Zvanzi munhu waifambidzana naye ndichekutanga munobvunzana zita mutupo. Atombo zvisise plus nekuzota ndovuna. maipinda mumabhawe. Iwe mvunze kukwine kwino. Sekuru hati yazobvunzai. Kuti wapita mbao utadza kudziya payo mwana. Apa ndikuedza kuda kuvaonesa kuti munhu akadhakwa hana hanya neukama nokuziva kuti uyu ndiani. Asi ukatanana na familia. Asi wakafambidzana nehama. Kochani todza kulea mulidzo mwana. Kochii nekuti vanhu muchitanga kufambidzana muchitanga chirusa dzina rachi. Zvanzi chinditaurira zita rake. Sekuru ine zita achambozivi. Ndatokumbira zvonibatsiro sekuru. Taura chokwadi ndopamwana. Achambozviziva. Saka maingogonana basi singadzivi padzina ramwana. Saka maingosangana chete kana kubvunzana zita kana mutupo ko kana iri hama. Meni zvakaitika sekuru nachozviziva. Saka pandingamboti relative sekutaura kwenu dhimoni riya kana otherwise riripo. Ana ndisiza dhimoni jauputa. Aiwa izvi hazvichazi zveuroyi. Izvi zvazvechipfambi. Ndo chandiri kutaura idhimoni. Otherwise riripo dhimoni rechipambiro munhu anokoniwa kuziva zvaari kuita otherwise. Fika pakugwana munhu kuchita ntumbu kuchita mwana. Dhimoni basi rolo basi. Saka ndabvunza kuti Zvanzi kusvika pakurara nemunhu kusvika kubata nhumbu. Hausukuziva kuti ndinodanana naJohn ndinodanana naPeter. Saka ndiri kubvunza zvekubhawa kuti otherwise wawa unokonzeresa shavi rinokonzeresa. Ndandine murume wangu sekuru wandinaye pari zvinovabovana. Saka handina kuzoziva manje kuti rudzo nekondopi cheche. Aluponi muntu waitana naye
Ndari mamuna wangu chitanawo ari kupona. Zvanzi sekuru atakafunga kuti mpenya atombozinda. Anata ndakuzadzinza china dzana. Zvanzi tinakuziva dzinza racho kuti iwewe utaura kuti wangori pamurume asi uchibva pamurume ipapo uchibuda kusaidi. Saka apa pokuwiwa muchengetesa mwana. Zvanzi ko baba wauchengetesa mwana. Vanozviziva? Vazviziva. Saka secret yako. Ingari secret yako. Ndotoona umwe tu ana baba wavo futi. Papa futi. Ipapa muriyo. Vari kupona na? Vari ku? Mwakutafura mwashakafa. Ngorisha. Apakurusaziva chete. Asi munokuda mujesa mangwara yo. Asi murume wako akamupfuira seasingatauri. Hamene kana muri kuona kuti ndakamujesa sekuru asina ndini. Wamuchitekana mamuna? Chi kwakusataurawo. Muzamba muna wamuchitekana? Handa akataura ndakavharwa. Wamuchitekana mamuna waimudoda tani? Waimunzvenga sei? Achinduza mamtsvedu achita. Aenda kubasa. Akaenda kuchita? Akaenda kubasa. Upita nala pasho munyumba? Iwo sara chisevisa vanhu nevamwe. Ndasaenda zvamumbaimo. Machita kupo? Maibva mabuda. Babake. Ndakamuzvitanga one day chete sekuru one day chete. One day kwamwa vawira. Aiyo mutala. One day 3 days. Mutala pana mukomano. Bwino. Saka muzanda bata nube. Saka ndatofunga baba kumusha ndo baba wake. Saka kukuzi chedidi milandu? Kanza panda kuchimutsanangurira kamuzukuru. Ndokuzvimba. Wona yo manje kubango. Chitarisa maizvo video. Pepa yako iwewe. Mhepo yako iwe. Kuenda pamwana. Iri kuuya pamwana. Ujonathan. Uzviona sei muzukuru? Zvokundibvunza sekuru. Ndiro saka mwana ndakazosvika kuri inji ndakatomba idea kuti pana sekuru ndakaona pafoni muvideo yangu. Wadi ombotsvaga mari ndakafonera wakati hanzi vanoita mari yakati saka wadi wambotsvaga mari taendeko. Saka kuti ini ndofanira kutambudzwa muri yangu sekuru. Ufuna zvimari? Ngati zvipere. Zvakanyanyisa. Jofiti. Ndeuroi. Zvinorwadza sekuru kuti mwana anongokuti uri muroyi usingazoti uri muroyi. Mwana akufonera ataure newe. Mwana sikana. Mafunero makuru mwana ataure newe. Vanhu anenge achinetsekana nazvo kuti kwaamai vangu chii. Lero fugama muzi kuti mwana wangu. Nhasi anenge achishungurudzika asi nhasi ndoda kuti aiwa utaurire mwana kuti zvatauya pano mwana wangu wasunungurwa tibatsirwe nasekuru zvipere. Sekuru chiri kundirwadza ipapo ndechekuti inini zvouroi ndasingazvizivi but kana mwana achinongedza ndiri muroyi ini singazvizivi zvaindibata saka nhasi kuti ndifogame nditi mwanangu zvapera ini asingazvizivi ndoita kuendairwa ndichiziva zvinoita here sekuru chedidi chokwadi iwe wasikudzamba uyo namai vangu kafa ndizvizivi kuti ndinomuka ufuna kudziva kana kuti unofanongozviziva zvanzi kana kuti upinde pagirazi rangu muzukuru wangu uone zvechokwadi mabasa ako aunoita handisi kuramba sekuru zvamataura asi ndiri kuti inini ndasingazvizivi saka apa ndakukuzivisa manje apa ndakukuzivisa zvanzi apa ndaakuchikuudza nekukuzivisa kuti ndo mamiriro awakaita hauna kuchena. Saka sekuru ndiri kumbira kubvunza lera kuti inini urei wachandakaupuwa ndiri saizi yakaita sei. Una njoka iwewe. Zvanzi pane nyoka iripo ka sanduka unosanduka ndo inoshandisa vana vese. Shave ni pauri wewe. Shave riri pauri iwewe. Una shave? Iwe une shave? Shave rako kuchoka pa shave rako kupita pa mwana mtsikana? Shave rako iroro rikunohanka pane mtsikana uyu. Ujonathan mzukuru wangu. Imbana simprofita mbogeni. Ini handisi muprofita. Profita mbogonyana kuchita so. Profita ndiye anotenderera tenderera. Inini ndinongokuudza chokwadi kuti amai muri muroyi. Ufuna kutsudwa njimani. Munofana kusukwa zvichichena. Mambezesa? Vanzwa mzukuru? Ndazvinzwa sekuru. Bueno. Kana zvikapera hazvo izvo zvomati ndinozvida kuti zvipere. Asi inini mwoyo mangu kundiri kunzi nemwana unoroya ndisingazivi manje harizoperi. Watani? Unuri kunangwa nemwana unzi mama unoroya. Rega tikusanduse wewe kutsikana. Ndo zvatati rega tikuratidze kuti iwewe mwana paaifamba ka anenge achizvinzwa nekuti shave rako ndo rinotaura. Ko mundu akabwera semapatero sebwera achida zese. Zvakanzi munhu akauya semawira aita izvezvi. Akabwera pana nako. Wakauya pana vana vako. Ndikumenya go back to center. Ino wanaita go back to center. Uve mtima wako kuti unzwe mwoyo wako kuvalira kufamba nemhuri. Bwera ndakuze chete. Iwovho wauya wasvika panzvimbo ndakuchikutaurira chokwadi. Saka imhosva here muzukuru wangu. Aiwa aisi mhosva imi aisi mhosva isukara sikuvana ndine bundu.
ndinanga uriwa ndisingawandisine kunkazi kuti ndinomuka kule purazi haifana kudaro haifana kana kuenda kuna namai vangu apo bwino asha dzayamba pomwe zvanzi asha dzako dzauya ndimuna kwera harisi kumboya sekutota zvandikuziva handadhimoni kani cheridi chokwadi handina ada unanga ufidiro mbani akaunanga uroindia navani pomwe nani uya ingotero uyu kouya kouya ya anambudzira akataura kumashuwashu cheridi chokwadi asi kufamba vese ndisipo saka idiono pamwe asambo kwapa lero manje kwapa nhasi dzaita dzire zvaitaura zviye ndo zvikufamba nemo dai vasina waida kachite tani zvanzi oraiti taakukumbirawo kuziva kuti waida kuti mhuri yako iite sei vauye kuti mama ngatifambei tiri pamwe chete ndaisaramba bwino vana venyu vanokutyaya sekuya kwataita vanotokutyaya vana venyu sekuya kwataita amai Tambu vanototi hamutangike vana venyu hanzi hamutangike ndozvaita kuti vasafambe nemi taurai imimi chete pindura izwi ndo ramunongohanzi hamutangi ndirai sekuru siya zvakadaro ndo vakatouya isu taifambawo tichifamba tichingonzwa kuti kudai last time pavauya vachitotiradza video intaisatombosiva but makazonzwa dhimoni same time richitaura kuti ndaitozoti mari hatuiwani twekusvika kwasekuriko tafamba waiti hanzoni inini ndindatanga ndaenda kumuprofita kunomuudza zvekutaura ndobva ndazowatora ndoenda akandiendesa muprofita wake waisichokwadi saka ndizvozvo nhasi ndewangu saka sekuru ndewangu era saka sekuru ndewangu muprofita ngari wangu sekuru mwana yake yakumusha kuzonditora nemota murume akahaya mota amutaura kuti mama vakadzi naprofita vadiwi nama dzavanoroya babokongoripo nhasi icho kachokwadi icho chokwadi kunyengerera sekuru vatova panguva yekuti vambopedzerana sekuru vatombozorora mirai vapedzerana handi vanga vasingasangani vasangana mirai vapedzerana uyakutaura zvasingaziyo Alright, zvikuru zvavari kuti amai muneshairi patichabuda hamuti here futi matanga mauya nekuti kunokwa kungouye pane yangu rubanzwa here uya akusapureta zvasingaziyo aiwa mamupinza panyaya uyu mamupinza panyaya yekuti mabvunzwa kunzi ari kumboteerawo ari kuti aiwa imi manzi mwana akakuti muri muroyi ndozvandanda kudzwa madi kuti makandi wakaramba wani makandi wanokuramba profita unaona Alright, my Tambu. Tambu. Alright, amai Tambu. Vana vai kuti muri muroi. Alright, tazinzwa. Tombeza pasai. Ko yekuti Misheki baba wake vari kumuchengeta vasi baba wake. Muri kurwadziwa nekuti vana vanyu vari kuti muroi. Asi hamusi kurwadziwa nekuti Misheki asizwa kuti baba wake ndevapi. Ana baba vari kumuchengeta vasi baba wake. Makambomudza. Ndaizozviziva. Asi yai zviziva. Hamamiri paakafamba wakazvinzwa. Ndoka saka akanyeberwa neprofita here. Ini ndaizozviziva. Saka akanyeberwa neprofita here. Haana kunyeberwa basa. Saka ana Tambu vakanyeberwa, Misheki haana kunyeberwa. Aiwa, ina handisi kuramba kani varume wei. Ina handisi kuramba but kufamba vachindinzveka ndokuri kwaindirwadza. Mama munozwa nyaya imwe yaita kuti chokwadi pane patai kunzvenga iwo zveshu. Because takati ngatifambe handitika. Dzimwe nguva taishaya mari yacho imune muri kure saka iko kwakusi kunzvengwa. 2 ini ndakafamba kwandafamba ndakanzwa kuti mimi hamusi baba vari kundichengeta vasi baba vangu handitika. Ndinoyefamba kwakati wandei ndiri ndega ndichinzwa kuti zvakamira sei nekuti handingangoendi pamunhu wanobva ndikudzwa kuti havasi baba nekuti zvakaitika pamashure kupa vana 2 wacho wamuri kutaura pakatanga kupenga po handitika hamunambobvira makabvuma kuti baba vari kumuchengeta havasi baba wake maitongotaura kuti muri kufungidzira futi kana ndisina kangansegira anga aripo muchiti ndiri kufungidzira baba wake vari kuinyati maino handiti semafungidzira muri kungoita pandii ndandiripo hamunambobvira mabvuma kuti chokwadi po havasi baba wake naLindi handiri kufungidzira kuti baba wake vari kuinyati mai but inyaya yekuti vana vanga vari po vanga apenga handitika akutotaura achitaura yega achitaura dzimwe nyaya dzakanangana neizvozvo
Saka inini ndosaka ndazosvika pakusvika pano ndasvikawo kupenga nekuti tsanangurudzo kupenga ndandinadzo nichinzwa kuchengetwa kufemili kwangu. Saka nyaya ndakainzwa kare asi ndingori munhu ane hana hangu chete yekuita se yekuzvichengeta asi ndakazvinzwa kare. Asi amai handayokwanisa nese kuti muri amai ndakakwanisa kungozvichengeta kusvika ndazoti chi amai ngatifambei nekuti ndandakaudzwa kuti amai ndiratidze una baba wangu handiti ndiratidze una baba wangu maingoti maingoita sezvamunongoita maingozviramba ndosaka ndazosvika pakusvika panapa kuti maybe mukaudzwa nemunhu wemweya munokwanisa kuzvibvuma nekuti katoka kana kechiteni ndichingozviudzwa vaingonzwa asingakutaurire kweimaidi kumutaura kuti havasi baba wako ndati ini ndisazviziva nekuti handozviita mazuva akawanda masozana asi kuti haasi baba wake ndakutofungidza kuti uzvo ndakaita ndati mazviziva ndazvinzwa kuti makufungidza mazviziva here zuva ranhasi kuti misheki ndomatangazviziva nhasi kuti misheki havasi baba wake vari kuchengeta bueno iyo murabashi ndoti wacho zvanzi baba mubvirapo ndimi sekuru vacho kuiona tane nkani muri kuiona sei nyaya nekuinzwa muchiizheya tangaendeya misheki nyaya iyi yatondiomesa matemukana sekuru pamusoro endasefoni yangu panzapa pandingambiwa pano papi iri mukapepa pane mapushi zvaapa inini yatondiomesa mukanwa nekuti zvese izvi ndasingazivi ndakambotaurwa ari semakuwa amisheki nemumwe akanzi arumwa nenyoka kuti saka sevanhu vanenge achigara kure nakure kuti uzonyatsotora nhoroondo nekubvunza kuti ko zvakambenge zvafamba sei kuita mudaedza kumudedza kumusha kwedu achindikuya sekundikuyase hapana akazongwa tsvira ndadi ndangosiyana navo saka ndakuzonzwa radambudziko uyu mwana achiuya kumusha kuti ndiri kunangwa kuini vana inini handakupikisa zvangu kana kuinamwambi amai nguva yauya handina chi mari saka vana manzwisana here kuti zvakanzi ndafonerwa neuyu uye musi wetinonichina nditi ndikatichiona mazuva ako mashoma kuti ini ndiwane kutaurawo nemhuri yangu kuti vona zviripo ndakudaidai saka nechinguva nanguva ichocho ndangotedziwa vakomana nemunini akati nyaya iripo ndeyakadai zvikanzi navakomana kana vaine mari yekuti muende munoteerera mashoko ewayo semunhu mukuru munoteerera munhu mobata chokwadi kuti vana vayanana saka ndomaona ndauya nawo kudai ndizvozvo totati iyo mainzwa ka zvinoya misheki munoigamuchira sei munoitonga sei ngatimboti sekuru vambonyarara iri mumhuri menyi hanzva dzenyu ndo yakaita izvozvo munoitonga sei muzukuru ndizvozvo zvinocheche saka inini ndinototi iye muzukuru dai ataura baba womwana wekuitira kuti mwana asadzungairi noti zvinodzungairisa hakusi kutanga kuzvinzwa kune vamwewo vakambenge vaine dando rakafanira irori asi unotoona kuti mwana uyo anozungaira ende anopindwa nemhego dzakawanda nekuti kumusha kwakanenge achiedzwa kana kudiwa saka inini ndinoti dai kuri kuti muzukuru ataura kumusha kwemwana ende nevana vake vamwe ava voyananwa ende zvataura nasekura kuti ndinogona kubvisa shairiya iyi hatisiri kuomera nekuti riri kuparadza musha hamina kuti muri kundinzwisisa here mese ndinoda kunzwa mhinduro kune mese muri vandinawo munozvitendera here sekuru watindobisa isu tinotendera chii sekuru ini handisiri ndine shavi aiwa hapana chandiutendereni sekuru iwe aneshai ndi anotendera pakuti aiwa inini zveshuwa zvinhu izvi ndasingazviziye semataura vari kungoita kunguti havazviziya sekuru ndibatsirei sekuru vandibvunza kuti munotendera here kuti tibise shavi indakati hongu saamai vemunhu imuri amai vemunhu ka saka zviri pamwana wenyu ndimunotendera zvobva here kana zvogara saamai vemunhu ndingade izvozvo saka imimi mai vemunhu mukangotendera isu kutofamba kuye kwatoita pano kutodawo kuti zvinhu zvinake dai tisingadi kuti zvinake tisinomboye takagara uzopinda kwamaita munomuka madamu zondanani nekuti kwakuya matare edu ndanani iyo kusazivana iko ndakutotanga kutoziva ndakutotanga kutoziva padanho irori ndiye tambu wachi
Saka imimi mzukuru. Sekuru. Hanzi ndinobisana sekuru. Bisa zvenyu sekuru ndozvida famba. Chadidi? Sekuru ina ndataura kare, sekuru ina handizvizivi. Ndibvise itondibatsira iwe. Asufura zvimari one. Zvanzi muda kuti zvipere here muzukuru wangu. Namutima wako kwende kwini. Nemwoyo wenyu kuti zvipere musunungurwe imi nemhuri yenyu muyanane. Ndozvandotoda sekuru nekuti kuguma kwandaitoitira vanaka. Ndaiti havasi kuva kundivenga but chavaindivengera indasingachiziva. Apa lero wakutsikana mbonadzo. Apa tatsanangura nyaya wazviona here muzukuru wangu nekukutsanangurira. Saka iniko iwe una mhuri yako kana milandu mbali. Saka iwewe nemhuri yako. Lero apatona nkhani. Ane mhosva ndiani? Ane mhosva akungoti nange mwana uro ine mwana kunotongorwadza usingazvizivi. Saka na milandu mbali. Namupindura mubvunzo. Ana milandu mbali. Ane mhosva ndiani muzukuru? Ane mhosva pane pasini. Nokuti ndasingazvizivi. Saka ina asingazvizivi. Saka uya ndinako ndimuri isingazvizivi. Kwapa lero kudura chani? Kwapa tikutaura nezvei? Mutaura nezvoti mubhisi shai racho. Rachani? Shairei riri pachimuti here kana riri pamunhu? Ndariziva nhasi saka ndabvuma kuti sekuru ndibhise inokuti asingazvizivi. Kovana zvayakunanga kuti mama muri fit. Kovana hazvina zozadzikisa here, hazvina kuenderana here nezvaibura mwana. Zvinoenderana sekuru asi zvinongorwadza nekuti ndisingazvizivi. Muri kuona mama nyaya inoitika. Tichitokura kwese ukoka. Taitokurawo zvakanaka. Vana tichitotaurwa kuchikoro, ndandakura ndakusekondari. Vese vanhu vemuraini vaitotaura tichitonzwa. But vaitaura kuti mishe. Zvekuti mai vako vanoti uroi. Ndoti mai vako muroi. Kumba kweni kana munda menyu hamudyiswe nemombe. Ukatodyisa chete unotozviona. Budza idya sei? Ndiri kutaura zvaitaurwa neana weni machengu vese vai. Usatanga masikia. Vese vana vato Sekuru mashoko anoenda mberi mamwe anozogodora munhu isitati apanga. Ndokuti vazivise kuti takazotaura taakunze uko zvinozoita kunge ndindiri kudaro. But ndakuchobatsira sama yangu. Aungabatsira bazora nhasi misheko yezvinyarara yengo ise. Semanyarara mama kaita yemi kusamudza baba vako. Semanyarara mama kaita. Kuchikoro. Kutoenda kuchikoro. Zvino yakatozvarwa une makore mangani mishe? Ndane 37. 37 years vasingakudzi kuna baba wako. Vakanyarara. Vada kuti iwe uzotaura zvavo. Ndizotaura zvaitaurwa newe. Vachazokutaura iwewe kudzora mai vangu. Nai, pane munhu akamboda kuti mai vake vanonzi vanorwera. Ndaingoti muri kunyepera mai vangu. Handiti mazvinzwa. Munhu akangotaura anongodaidzira kuti uri kunyepera mai vangu. Wese wakana jindo handinomaziva. Mai vako vaibatwa natsika mutanda aitite kufamba achiyo. Akandibata kwapitsika mutanda. Handiri kuti wekwaJindu naye wataitamba nawo. Marutsa yenyu marutsa yenyu nhasi. Munhu wese ngaatorutsa. Mawana mukana nhasi. Mawanira mukana. Ndikuti wekwaJindu vai. WekwaJindu wapi? Wana wenzi wanani wakawanda vai. Wakawanda vai. Ndo nana mnyaradzi wataitamba nawo pavakabatwa gaura mai wavo pai. Handitika. Vaitoramba tichiti mai wako wakanzi vanoroya chitoti gara nainyepera mai vangu. Saka inini ndaitotiwo panguva yacho ndaitotiwo muri kunyeperani mamai vangu. Handiti mani. But tazokura taakufamba ndaingozvinzwawo. Saka ndaikuti regai ndichifambei kwakati wandei. Pamwe apa ndanyeperwa, pamwe apa ndanyeperwa. Handiti mona. Zvodenda wangoenda kuti mama murunzi munoroya. Maingoti wandipuma uru. Handiri muzvona. Saka ndakambonyarara. Kunyarara ini ndakataura Tambu waifamba wachipudza imhosa muri kuti uri kusataura nhasi kusataura indakataura kare nhasi munongofamba makandidengezera muri kuti famba makandidengezera saka madambudzire kana kumasove vaenda wainzi like vamwe vacho maprofita aingonzi makadya sairenyu makadya niyo yenyu mega like pakafati vaibva vatanga kuti hasha dziya madzibaba eili vakakudza yamai baba eili
aiwa madhezi atanga kurwara kuwa ndinoziva ndinda ndinda katokuteera aiwa pamakatanga kuenda hamuchazive zvenyu but pamakatanga kuenda ndindakatokuteera inapo ndakatomunyengerera kuti handi achitotaura vaiwai because tsananguro dzekupenga dzakauya pandiri nepanapuwa handiri muri kuzvisiwa baringano dzenyu dzakatiinga matirutsa Tambu ndina Jesu ndakazodzwa ndiri mhondoro handina kuvuta ndakasarudzwa mama garai makazviziya nakuvuta ndakasarudzwa yechi iyo kai mauya wani sera muchititomutsaamuchivharavhara muno makatomanifesta munacho muchitotaura kuti ndaiwati endaine kudaizotawa wani mari yacho yekuuya kuno maitotaura kuti handizvoni munoshavira kabuda richitaura kuti mauya munomu zvanzi zvese izvi zvapera regai tichifamba nebasa muzukuru wanditendere here kuti nditsike mukati memusha wako ndoziva sei kuti wandigamuchira zvinoitwa sei handikubvunza kuti ndoziva sei muzukuru wangu kuti wandigamuchira kuti nditsike mukati memusha wako handikuudza kuti zvinoitwa sei beni ndikufanira kuvhuma kwandaita ndikugamuchira uratsekuru vachifunga ipapo murume wenyu wamugere naye pazuva ranhasi munoneitanga sei hayakakora muto manje zvasekuru zvizvongu zvasekuru ndezvekupwisa ndezvemweya izvi izvi zvepanyama zvababa vamisheki namisheki saka munoitora sei hainokotiwo sekuru ndovotoshanda basa rese kuti agere kuita zvinoshura nezvinoshamisira ndizvo tasati timbonzwa kunewo maya muzukuru kuti notyisa klazi 2 ndaitambirawo pfuma dzeawa ndichifungidzira ndichiti hanzvadzi dzangu ndini baba vemusha zvichaita sei hazvina kana basa vane hanzvadzi dzavo imari but haifanira kutambirwa nei anzakatambira kubira aiwa ndimwe anozorereka because ndimazizihazvina basa nemi ndosaka maishayawo basa nazvo zvekundiudzona baba wangu aiwa vane kusvetesana aiwa kutaura chokwadi ndechongorisa kana muchida muna basa nazvo inini kuti tsvaga mari udzore aiwa taurai zvinoita kuti muzukuru zvienderere mwana musapindure vana muine hasha hadzigadzirisi mwana ari kubvunza kuti mama koinini ndaigamuchira mari chiteerai munhu vari kubvunza kuti koinini ndaigamuchira mari hazvizondipa dambudziko here ndinozvifambisa sei akubvunza zvakanaka mwana takayamwa mukakamwe chete asi pane chivanhu kana pakuitwa chivanhu chinosiyana uyu aigamuchira achiita chivanhu chisiri chake takutokumbira vana sekuru ndonga toitipo ideipa ndozvamunobvunza saka apa iwewe saka apa kuti payako ukafika kumusha muza kuti iye mwana waichengeta asi mwana sekuru totama kuri nani ndakamira pai saka imhosva kuya kwamai vangu kuti hanzi ndoendepi matitoendepi kasati kuchinga mama wari pamugozvibvudza
kutonererwa nemi kovho kutonererwa nemi sekuru ini ndine chigumbu naamai ava mai ava vakandibvisisa umhandara ndiri early age wachidya shuga murume akandiroora izvezvi wakamubhadharisa damage ndikaenda chida kunotaura nawo zvakanaka mai ava kanoti mudarwa mumarizwe rwake here ndimudzosere zvauri kungoita zvokuti kana da mudzosa kamara itodzosa pamberi pemukwasha ndikana da rumarirwa rwedamage ndiri mudzosere asi munhu akandibvisa umhandara vanomuziva vandikwidza bhazi ndiri grade 7 sekuru wandipa chimwana chilindi mai ava wakandikwidza kwaharare wakandinyorera tsamba yegrosari vachinditi enda unopiwa grosari naniki ariko niki izvezvi wariko ibwaipi sekuru wakandirepesa ndini mwana mudiki maiva ndine chigumbu chekurepwa inini ndine chigumbu sekuru zvimwe zvese hazvina matura waya uchandi ndine chigumbu sekuru ndakarepwa naniki mukono inini ndatanga ndichibatwa tumazamu ndakatanga ndapiwa sekuru mukomawo muri kunzwa mukoma waniki yangariwa 1962 ini ndiri wa82 baba ivavo sekuru ivo ndiri grade 3 wachindibata tuzamu tusekuru baba wakafa kukazouya niki ndikakwidzwa bhazi netsamba yanga yakanyorwa magrosari ndikapiwa chimwana chilindi ndikanzi ukaenda wega anonozokuita mukadzi enda nemwana ndikakwidzwa bhazi ndikauya sekuru ndikarepwa usiku hwese naniki wakateera avo sekuru baba para vari kumusha watakazonorara kumbare kumba kwavo because mabhazi pawakateera wakasvika usiku wakati kuna niki iwa imbwayo handida kudzwa kuti mwana uyo ari kudzoka here inini wakanditi ini harisiro wakati mwana harisiro pari mwana wangu harisiro mashitsi zvese zvine ropa inini wakanditi iwa imbwa hauna kubviswa umhandarere uri kumwedzwa ndati tikaenda kwasekuru baba apara wachiri kugara umbare mazvinzwa ndokwatakarara isusu tikazofumira bhazi iye mwari wacho kana ari kungadzike ameno kana inini handizive mazita avo vanozviziva vaningina wakagara umbare muri kuzviziva vanozviziva sekuru kumweta zvina basa kudenga kuna mwari wamuri kutora aiwa vanyeperwa kundirepesa ndiri mwana kundirepesa ndiri mwana ai baba mundibatisa maindikwidzire chibhazi maindikwidzire chibhazi gomusha danana chii chandaiziva grade 7 inoziva kudanana kupiko kuramba chikoro ndairohwa nanasarudza ndairohwa nanasarudza hanzvadzi dzanikimi nanatendai mukono nevana vavazurwa mai ndichirohwa sekuru ndichirohwa nerekeni ndichinzi uri kudya makwenyu kudya mari yanzvadzi yedu mapeni ndichitorerwa sekuru ndichitorerwa mabhuku ndakaramba chikoro because ndandada kuswera ndakarara mumagadheni sekuru ndikaona fodza kwana ndodzoka kumba ananiki hanzvadzi dzaniki dzichindirohwa imunonyepa zvishoma ndakatodza imi kunyepa kwachaandinoti dzenyu ndakatodze mushoko kunyepa aiwa kunyeperwa kuti sezvipi zvamundakarepeswa izvezvitapenda kumusha kuna niki kwacho ndinomuudza ndinotaura kuti niki asiri yakandibvisa here kumanda ndiri ndifanira kunge ndiri grade 7 nemi handisitaura nemi nditaura namai venyu handisitaura nemi ndandati handisitaura nemi tiende sekuru nika anotokudza kuti wakandikwidza bhasa saka kana dai ndadanana nemunhu yendiri grade 7 dai ndakakwira kandega bhasi ndakaita zvekutiza ndakatiza here nikuma kana kubvunza nashupi vese havana shupi haana chaasingazivi taitaura ndega kwakwine mafoni imi ndimainyora tsamba izvo zvikomba zvevanawo zvauri kutaura izvo zvichana baba nalinda tisai tumwane tsamba nashupi shupi ari kuuya mai manje anenge asvika panapa hapana mwana asina nyaya dzake namai pana mwana asina nyaya namai avo hapana mwana wese akuuya sekuru this is the time takatopatsana udhara kana nevenanga hatinokudiko munodyiwa nyama here pamutodziwo nyama here kutinokuda imi wesika because vamungatitise madhakadhaka kutipinza madhaka inasora nemutaura namai venyu kuti vazive asina ndiya asina ndiya hameno uyo uri kudzungaidza baba wake mwana handinei nazvo uyo ari kudzungaira izvo zvari kuchengetwa ku mwana anochengetwa nemuhatiti munogara kure sekuru munenge musingazooneka ndoupenyu hwemburi yenyu hwamuri kuona ndoadii baba wacho wechokwadi kana kunyeka sinawo kafotokopi amene ndimakazvara ka fotokopi iyo iripo kumusheto ndimakazvara
Ndipakatotuludzaka. Ndibainopere. Nokuti kama watoparara kama. Wakaparara udhara sekuru. Uyu amuri kuona maplastic nayo ataipano nomashure. Maplastic awatipe mukana kuti titaurane nawo samai nevana zvakanaka. Vane vachingochena mazvauri kuita izvozvo. Apa zvitori nani apa? Wanojamba maspika muzvikuru. Wati shupika ndio ari kupi? Halo. Wati ndani ari kupi? Shupi. Ari kupi? Muruzinzwe. Angachita asati awana pasi. Sekuru andi matobisa zvese. Ngoiro. Saka mama ndisakuvota. Ativani kumbwa nazvo. Iyo mwenesi amaze kuvota. Zvanzi mapedze ere kupotedza. Dare rendere mberi. Dare rendere mberi. Zvanzi kwa mzukuru wangu vana vako vese wasesuri kuisa vese vari kukuvenga chete. Saka ndakauya kuno sekuru mukomana nje ndakamudza idhaisa renyu uyu nyakadai vakazoya vegasi uyu ndina ndamudzwa ko uyu musikana kamona kuti kwanga kadika kuti auwira nakupo lesa ndakana mwana wani mwari kuinyanga zvandakana mwana wana wandiwira naye sekuru saka unkara weka basi sekuru udzwa inhoroondo yari kunyanga wari kutaura iye wakasiya tichipa pakaenda anosh iye ane 3 years gumi hatizivi kwaari izvezvi akasiya akatichi kunani Kamu. Kana kuti makataurwa ndimi andiona ndizvokuziva. Taura misheki asi ati chipo. Asi handidzoki pa. Yakati kama ndipo kauzina tambudzi. Oh. Best wenyu tanda anga aripo. Utanda arikoni. Yatandi mwana weshamwari muri wangu. Nekuti akazoramba kuti mufamba aigofamba anoina dzidzo. But ikari ndiye akatudza zvamakasiya maudzwa napo zvamusuda kutaura muni. Na gumi. Ashitaura niko. Akatambira ndozvirambiri chi. Muri kutora. Ndozvirambiri kana kata usamuna kufosa zvasingazivi. Achauya gumo chazoya muno vanasiri kuuya mwana wese ari kuuya wese ndio zvandiri kutoda anotouya mwana wese zvandiri kuda imbwa dzisenga ane magutu ndiko kamairi ane mwana wembwa imbwa mai wacho wachidairawo Facebook une mumwe murume saka kuti gutu petiri Nisaiti hasha. Sekuru zvinorwadza sekuru zvinorwadza hamuna kuziya life yatakararama ini amuna kuziya life yatakararama zimwana tonyepa sekuru zvinouraya zimwana ko vamwe naimi sekuru vamwe ndatishupizve zvashe atwira nevamwe Sofia kwa imi ndimunourira imi munotuka kana sabhuku pakafa mwana pakafa iye mwana yeye akarumwa nenyoko sabhuku kuti mwana uyu anga asingafanirwi indakazipa nyaradzo mwana uyu anga asingafanirwi kuitwa nyaradzo pano mapostori kuuya kudzingwa kunzi munondudza zvekuitaura zvindimanani kuti nyaradzo kusvika takasvika nguva yenyaradzo yakazotanga nguva tari kutobvunza kuti nhaimi ko nyaradzo yeche ichaitwa nguva sabhuku hatipwe pane mwana mwana wenyoka inyoka mukangozetiri kuti mwana wenyoka inyoka ekudunhu kwedu sabhuku ataura kuti mwana yangaenda kumusha kwake ngaaende kumusha kwake imbonyarara nyarara tambu taurira mai yako iyo amai tambu mati tambu inyoka anonyepa tazvinzwisisa iyo tambu uri nyoka amai kuzvavataura unonyepa koya makanyepa 37 years yemwana akagara apa urwu muri chii ndakanyepa kunani yamisheki ndiri kutaura kuti ini zvamisheki ka osha handina kusaka akawanda saka ndichisatozviziva ndaita nhungu misheki asi mumwe chete ko uyo po mumwe achanzani lindi ndakataura po iye akuda kutofa kupenga saka tamba akatodzana saka tamba akatodzani pakunyepa akanomobvisa unhu ichikomba uyu pana zvonotaura tese akafanana ndimakanipa mushongoto mama kajera kaundipamakanipa mushongotoandimamanipa here mushongotoandimamanipa mushongotokuti nini uyu saka ndakatodzaisamazona kwandikanyoka kadishamazonaaashandirwa ndimoye azoibvisa pano kuchengeta tonzwa zvitori nani bosi anochengeta mwana unochengetesa uyu ndinonotonga mwana wangu mwana rombe rikudzunga irei mumwe akarasika
tumamota netumasofa munatwo sorry munatwo utonoudza shapedano anzi rushuru rutambo rwakatenga zvimasofa muti anombozvigara kurwadziwa nemasofa wakangondipedza mba muri yamakabereka kunyeperwai utonoudza mumwe mwana yakandiswedza panze oenda paujarokuna chamamunina ukandiswedza panze ende andatombopinda paka ndokakuziti iyo sekuru yamakamuri yenyu rwakatenga maita zvakanaka mauya ndinokagara kuti aunapisa mama inouza shiri maiti saka hamuna remuromo basana zvobai basana zvondiye kana kuti ngorota kana maita basa mauya mutupo ndiani bhuramai iyo muri yamakabereka bhuramai gara ipapapa ndiri kubvei ari kubvondia maitya ndongokwereta muchigara pamusoro tokuigira mvura yekunoenda tamuna maita mutokutsvagira mvura yekuno unoneta ndibozotadza kuziva kutaura kuna sekuru kuti toita se toitwa saka sekuru akatonyarira vakashiridzi dzekutoborana saka ininika uyu mbani wako rugotwe rwangu aiwa igotwe renyu zviito zvake ndozvinochibisa moyo ausi kumfuna ndinomuda but handiredzo ndiri mai saka ndinobasa naye hatinotina basa tese hapana basa nomwai wakaonowapa mari yangu yekuroorwa wabva wadya pazvatogara vandagara umba kwavo wonotone murume wako kana asi baba wako akaudzwa kuti ndiani amen ipapa handichatozendibvunzaka hatiti mudari ndobvunza nemapinduro avari uno ameno isamudzi wachibvunzi ndoswati kumusha ameno kasa izvo munozotaura izvezvi mangoti kune makodo mune ndikuritisa mukamboregera ndo muri yenyu wako kuponi mtsikana kumba kwako kuponi kumba kwenyu ndekutanda kutanda ndo makono tinokonera guidelines patandi patanda tanda rega tobva taenda nekwashienda mbuya bwino saka pachina tibwereka samusei china touya notendi autaye chitizimunesekuru ndinotiza chiko chandotiza koinkani izvo zichitatatisiyakana ndozozviona waitozoita sei tsanangura iri ndikondakana nesango sekuru asi wongoriputa mazhi asi waibuda mumba zvokuti aiwa izvi ndezvimwe takangozvi takahwana chete pane mukomana wachiti koita mbu baba wake handimbomutauriri because unhu hwake life goes on wakadika kana misheki kana vaikuita unhu hwakanaka kana misheki tokumbira kuna sekuru tacho kwadinga ndakumbira wani asasikana wasikutaura watoziva kowe ufisero po po akasheka pai wacho mwacho pamwacho ndiziva baba wako akatobva kumusuno sekuru baba wake kwasara imimi aina napasa nawe ngadi baba todi takatoa mari dzikaenda una vatinoziva baba vacho ndozvokutaura atinoziva se ndotifunga kuti wane mwana here iwo mukwashanyari kuti imbwana hatidzihanzi imbwana hatidzi kuti iri kuinyanga naidzi dzidzimbirizi imbwana hatidzi ndodzina baba kutovachawo zvake kutaura iseku paaingofamba pese aitoudzwoza babautonyeperana hatinongotya kuti pamanzi vachiti hamira oraitambautonyeperana noziva ndini uri kunzi chiikwa uimaita hamusi kuziva makuziva wanzi baba wako ari kure kure sekuru arikutaura zvaakaudzwa maprofitakwata kumuprofita kuma inini ndinotaura taura yenyu maitambo musikana ari kwachenda mbuya shupi naiye nagumi ari kuinyanga imbwa 4 idzi ndomataura vari mbwaye izvi uyu zvazobuda naso bwino saka komwana wombwaya chani aisimbwa mwana womubwaya imbwa saka uri mbwaya tese tirimbo iwe usatisekeza zvada zvisiriasi bhurama ive vapedza matemukano ito vari kuti vari kushaya kana remuro saka iwe unongori pombo
Nenga mulipo kamuseshini. Ati pamusoro sekuru. Panosvikika sei pamusha paMai Tambu. Baba varipo vasati vaudzwa nhau iyi. Amuzona vura mai. Iyo vura mai ye. Haindiiti sipo ipo mwana. Saka wero ilinika. Hapana zvimwe zvandinogona kuti ndisirire panzira. Asi kutoti pari zvino zvangu handina mari yekufambisa kunosvika ikoko. Okay. Ndakatumwa handirambe. Ndinotaura semanzwira andazvo. Nati. Iwe zvadoda uchiite mashi. Zvanzi zvandoda kuti muite muzukuru wangu. Uende ukatenga madhara mberi kuko. Toda kuti unotora baba wawe. Baba wa vana. Baba vana. Wana Tambu. Mazinzo. Muruzinzo. Uyanenga liko kuno. Zvanzi amai vanenge vari kuno. Havasipita. Havasi kuenda. Imimi munotora baba vevana vouya pano. Wotsigiswa. Yoparo. Ndozvandiri kuti kuwana ava mazvinzwa here zvandiri basa randiri kupiwa. Oimbwa, ukumva here imbwa. Uzvinzwa sekuru. Ulimbwa chadidone. Sekuru azvinangotanga neni. Kana mai vangu ndozvakaita. Zvechiure. Kana mbuya vangu mai vangu ndozvakaita. Sasa ndikutotira ubhandi mwazviri kwegari kwaratangira. Muna baba vakasiyana siyana. Mushengwi. Muna baba vakasiyana siyana. Mbuya vangu vakaita mwana nemurume musekuru wako. Ko ava. Mama vakaita kuti vana vakaita kuti vamwe vana tu inini ndebobongo vane vangu ndebobongo. Saka zvinoshangani mbuya watorotoni mwana. Mai vangu bongo. Saka apa muntu akabwera achifuna kukonza uchita pongo andowasiya. Zvanzi kwapo makapfimbwa. Mopenyerwa zvenyu ipapa munoita zvoita sei? Izvino. Andisina kuna pasana zvindakasosita. Kosabuka libe kukonza. Kosabuka hana here. Kufikira mumafara. Ndachadini. Svikopa mashoko. Kana aitaura zvakekudza aitaura zvakaro. Saka kumazuva munonamata sei imi nenyaya yakadai so? Vanhu vacho vakunamata mazuva ano handivaone musha. Handitika. Avo kamuzukuru wenyu handa vandoratidzwa hanzi vanorotaka kumasoro. Toda kumbomhanya nebasa ramandipa ndo raguriro. Saka ndikutaura vana ava kuti mazvinzwa here handina tsoka. Sekuru kuti handina mari yebhazi yekunotora baba venyu kuti tichenese nyaya. Mungavabatsire here. Kufika kumui iye azomba mafara pano kuti tufuna kupita kumui. Sati ya reflector mafana mwishi. Mimi mnotara ni mwana wewe. Andisati. Munoita sei? Baruja pa telefoni manje. Munoita sei? Jana nyaya chiti. Imari yebhazi kusvika kumusha. Jana kuziva mwana wewe. Mwana wewe akapfeka mali. $10. Right. $20 yasekuru yekuenda ne$20 yababa yekuita sei yekuya parodo $40. Tokumbira kuna sekuru chimboita chikwereti. Kuna sekuru kanengo tokumbira meta chikwereti mozobhadhara. Aisi dareke imari yebhasi. Sekuru anoda kubatsira mahara pachena. Boza ava tingapite kumwe tofana kuti madhara tichokera naye kukuno. Zvanzi baba tinofana kubva nawo pano. Vatange vanzwa nyaya yemafambiro yaene. Togadzirisa zvinhu zvogadziriswa ipapo. Tozosimuka zvino tichitsika mukati memusha tichipetera dare. Vana baba kupo. Sekuru pa. Ngondese ipere. Ndotokumbira kuti mutoratsikisa zvakasimba sekuru iri mapoison. Ndosaka vanonza sekuru kuti zvite nyore ngavatanga vachisvika kuno. Vatsikawo mudare sematsikira amaita. Sekuru woita sei? Wotsigisa. Kumusha kozoenda. Vobata hana dzenyu mese. Ambuya vari pamuriwo bvatsomwa. Dati takatotora baba vakanawo kuno vonzwa naurwa yese ataita muno. Kana vainzwa vakatendeseka nazvo tobva pano tienda munobiswa
gogo ari pamuri vachomewe kuti muwirirane nemhuri. Never mind. Never mind. Anini nandambovati murumuroyi ende amai wamutaura makagara nawo ndamai kwamurewo ndokwamakapeisira muri makatogwa muri ikoko. Kwangu takafamba mukoma wavakagara naye takapedzerana zvakanaka vakapota kavaviga hatambokuvata zvinhu mazona. Saka handizive kana ikoinga tinotozonzwa kakune vane vemwe zvanzi murume wenyu ngaatanga auya zukuru vangu. Saka ndopatiri manje ipapo. Asiwe sekuru haina basa nemurume ke. Ndakudza sekuru ndakarigona nambuya 2. Zvanzi muzukuru vangu tinogona kuswera muswero wese wezuva tichitaura nyaya pane vamwe vada kubatsirwa, asi nyaya yashedzerwa murume wako inyaya yekuti ujekese iwe nemurume wako muyanane pamwana uyu wazokumbirwa murume uyu kutsika mukati memusha, nekuti sekuru haangangotsika mukati memusha murume wako asingazvizive. Panouya sekuru nyaya iyo ngandikumbira kuti unozombotaura ndezvipanze tozopindana. Amatambo myati kubatsirei dare rinora sekuru harisiri kuti muparadzane nemhuri yedu. Dare rinoiri kunyange zvenyu sekuru ambokupai nguva yekuti mupopotane hongu dzinenge dziri shungu dzinenge dziri pamwoyo kubva kune amai nevana, asi chinangwa chekuti dare rino richipera munofanira kunge makutobva kuno munotobata rodhirana huku dzedze makutodya nevana venyu muchiseka. Mirai ndipedze, ndicho chinangwa chedare rineiri. Zvakudhara zvakaitika muchibva muno munofanira kunge mamhuri inenge yazvarwa patsva. Aiwa izvozvoka muri kungotaura zvenyu, asi chinangwa chasekuru chekuti ndosaka sekuru vakati handite dare renyuka imi musipo. Tambu ndakuyamba ndeyekutanga saka muno wakoka amunina wakoka saka taura musikuona kuti tiri ntumbudzani titori ntumbudzani zvakasiyana tirasiyana kwaka ndobotwe aukafune pomwe aukadi ndaitovada bati hanzi izvezvi apane zvine zvine hasha dzandienzo sekuru kari zvakundiita so. Saka nemi mototsigiswa kwafutira sekuru kuti mude vana venyu ndizvo havanditsigisa pamwe zviri pandiri nematauro avanoita manje ando anondibata. Vanozotsigiswawo nasekuru ndosaka mauya dontoari amaita vavaita kuti vakadonha mudenga mile munzwa mweya uya ndionenge uchikonzeresa saka iwo ndoda kubisa zamu ravakayamwa pakaipa aiwa ikwarenda dora sekuru gamuchirai 40 saka hembe dzakuchinja unadzo musikana wakafikira kuone muno musidate hembe dzekuchinja munadzo here masvikirepi muno muharare bhegi rangu sekuru saka uripo pano zvanzi yori pano kusvika baba vauya ndomboenda kumandosodzoka manje bhegi ndandasiya ke ndasiya pambizvinuri kana kuti indi anozondigira mani mutuma mishi micheka menda kutuma tambu ngombe kutuma tambu mwono wako zvandinoda kukumbira ndizvokuti ivo ana wotaura baba kuti kune munhu ari kuya kuzokutora iyi sekuru vakambosvika kuvaya vari kuya kuzokutora ikoko kwanzi sekuru vari kukudai kuno motipo shungu netsoka zekuti kana tisvikako mashoko edu asi kupindira ureva safara kuti mishaka asi mwana kungoayo ina handira zvandotaura pano ikoko kana zvokuti havanzi kana kuti vakadai muri kuti iwo kune mushauda kugadzirwa saka haugadzirwe muri kuno munotobva kune vanhu patoti vhindi kuenda deshi kuenda deshi kudzoka vhindi deshi yakuya pomwe museuna wagulira varifreshko mari yechikafu yamuchadya makuuya uchagulira iwe umanje muchatengera kandei mabanana chani chani muchibwera mubhasi muchiuya muchikurukura kuti handei imi muri munhu mukuru sekuru munoziva mataurira munenge hongu sekuru anenge vakubatsirai zvataita muno muzvimwe zvakatsaudzira zvakatsaudzira zvisiti handitauri muri kudiwa kuti mushogadzira saka vari kuti sekuru handingatange kunosvika mumusha menyu musina mwandwa matara mashoko angava
kuresewa Aiwa. Shamisa manje nasara pamba pacho. Hakuna munhu. Nitwana tudiki. Twakura sei? Twiri. Yambwera nato. Amuka pane huku saka uri mbavha. Antsvaga muntu okusira ko kumasha. Koizo ari mwechete. Hamuna umwe munoyanana nawe. Sako mavhiri vacho ava vanoda kumba kwavo kavanhu vanokosi. Aiyo munongwakumbi. Mbazaurana tanda anoramba ere. Kuita sei? Rara kumba. Kutsvaga munhu anosiyana. Vanotosotaurana tati. Anotosotaura vacho ndiani manje sekuru anozozviziva. Aiyo apa handiti ndichafana fona. Ndio utando utofana kutsvaga munhu anotrasika musara kumba kwacho. mono ndikuidza bhazi muchitaura kondakta kuti pasuri yatakupai munobuditsira pakatokarei kare handiri aiwa tinotenda sekuru nekugamuchira manje tonse bana kumbuka manje Kumbuka ere vantu kutaura kwamaita zvese zvabuda moyo. Chasara kugadzirisa zvinhu kuti zvifambe. Kana maenda panze apa makunogarawo panze pamaona kune vanhu vakawanda mamhuri imwe chete chinangwa chamauya panapa nevamwe vese vari panapa ndechekuti mubatsirwe matambudziko ari mukati memhuri panapa hamuna kuziva kuzorwisanisa zvati ndosaka muri kuona mapinda muno muri mhuri ava vachapindawo vega vari mhuri saka kuti mozobuda motanga kushambadza dzenyu mumba dzavo hazviite handiti mazvona chibata kana musingadi kutaudzana mungogarawo asi chinangwa chedu ndechekuti imimi semhuri mubatani mubve panapa mamhuri imwe chete ndosaka pasina kuti wadarinzi amai Tambuya vega Misheko yega Tambuya yega zvakanzi mese uyai tikubatsirei semhuri mashoko asekura izvi nezvamakubatsirwa ininiwo ndochikumbiro chavo ndinozotadzwa chara chiona muri munga uya tisatandira kumusha munobvira kunokukasi ndizvo zvakupasa mangwara zvikire mashi handiti ava tinotenda tatenda vakabvunza kuti tiri kumushando tokwanisa kumboenda hedu kunzidzwa namufona nawo yazokuzanira kubwera basi tinotenda Sly Media TV, building bridges.